dzinoigumi dzemusamo wesungura dzamunopihwa nePeace and Love Saloon paBlue Jeans Radio chishanu chega chega muina DJ Hati David Chipoy. DJ Hard on your radio station, Blue Jeans Radio. Makadi sema Blue Jeans Radio ndonzi Hati David Chipoy the Blue Jeans Master. Mwana omera moyo Dave wa Blue Jeans Radio pacho. Sungura top 10 chamunopoa ne Peace and Love Saloon the better solution and more value. Andima kavodera dzimbodzo zanditi muswe China 4 p.m. to 6 a.m. yawe Fridays and so. Amudara munyoma tombo chief ya mbongo chairman Sazia avoida tunutwawa nditi to make sure kuti zasvika una DJ Hati akumba sai akomana apa number 10 pana gift munyozi ana Amos Tekwani amuyozi ari kuti murudo Amos Tekwani achiti chiko anzi kana magara murudo anditika achidai vavengi venyu futi murudo futi anditi Amos Tekwani akamba karodziko idamo vengi apa number 10 amwina Hati Bloemfontein, Witbank, Cape Town, Eastern Cape, Durban, Peter Marisbeck, Lady Smith, Newcastle, Aku Free State, Kwakwa, Amenu Pasuko, PE Murisei, Johannesburg, Zufambe. Murisei como Kutakuru kunosikira maforeigners ese parse pa Midrand Big Sam na mwene wazo zikufamba Amai Devi Murisei Pretoria Nelly Magumbo zikufamba Maidas Botswana Murisei como uzikufamba hapa baba tu Murisei overseer Dunlop never mind uzikufamba here arisei koma levels ancho mulikia sei ko anefenyo nde Blue Jeans Radio ndonzi Hati David Chipoy the Blue Jeans Master apa Chi-Town akuti zvinakidza nditi amofela parisei ko Palanso DJ Latest Iskan Melody Iskani Sister Julie parisei pa Mafikeng pa Peace and Love Saloon iwe
pfeka minisiketi undimirire paketi iri kuuya ndiri hoti ndakuvarira mukati pfeka minisiketi undimirire paketi iri kuuya ndiri hoti ndakuvarira mukati ndiyaiwi ukatembera vanhu nyaya yerudo inoneke ukatembera vanhu ona ndiyaiwi ukatembera vanhu iri yerudo inoneke ukatembera vanhu saiwe unoziva ndikuseka chii zvakaoma mwamuteerere ndobva andivinga queen box kwangu pafacebook zvikanzi dj hati hanzi hamuchanakidza mazuva ano hanzi hamuchamboita kuseka yangu neona sei hanzi pane kasekero kamaita so kaimhanyisa ropa tikati nai baba imi right zvatarwa nemabhebhi kataiti aiwa kaka zvino anyways zvakanaka kuti munge muchitaurawo amanzwira amuri kuita zvinhu handiti togadzirisa tokusekerai amune muchilavha yacho iyoyo kuti zvinyatsoti waka waka zviti mbumbumbu Blue Jeans Radio amwina the Blue Jeans Master mwana umera moyotewa hati David Chipoi baba Junior baba ngoni dzashe alaikum suki panabana ine kamba karonziko zeve anzi ndodane mawende pakutsodana ona mutse nyaya mawende ichirega ndiri kuitaura mundirovesa imi kaiko waya patsogolo kuti peni yasingonya pariseiko pazambia ziri kufamba here Sierra Leone babraina munotamba here ariseiko braina wacho mutanzi warova nditi andichambonzwa achikomplaina ini kuti andikwazise futi pakaipa takutarisira mutambo wepremier league kunge uchitanga nditi pakatoipa vamwe vakatenga vamwe havana bhora raputika chubhu yaenda nepamusoro pebango chikumba chapinda mumambure saka ragohwa here gore rino hameno akutugirwa nengoma nditi achazunguza igupa mwando chikwara chacho amusuki pana manai akopa 8 pana riko rikatinzwe pakagara zvababa Malvin makingwazi nenjanja express nekapa kanodziko hura mapako ndi makadzishana handizinini avaziri chiyamenisa ziya aziri yambongo asi munyowa matombo kana DJ latest no ndi makavhota nditi angile kutemule kuti yangipata kahle kusidawani sonke lapo yakona skala webasa alona kupuwa mari yake kana mwezi wapera baba na maishuka kumusha korereze vamirira. Welcome to the Blue Jeans radio station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are less for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Museve. You will be dancing your way up. And I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans radio station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans radio station channel. Subscribe, like, enjoy, and share.
shuka nevana zvinela kichonyakano ndakazonakizwa mazvikanzi vana vanokwidza bereki ndeke mateso akaenda pastage angoti maiwa kusvika murufu tendai mwari hanzi vanoti mudara wadiruka waya hanzi ngapaendewo bhoko zvake ana Pongwe akati mai wenza abvisai munhu apo manemi ndaminojairemi ari kutsvaga iyo dzikapo iwe vanhu so apakaipa. You might following us you might be following us on YouTube as well as Facebook with the same username, the Blue Jeans Radio Station. Thank you so much for supporting us. Please, if you visit our YouTube channel, try and subscribe, like and share so that tinosimukirawo tinokura wandine. Facebook group riripo rakamirira mimi, Telegram iripo yakamirira mimi. Ingopinda tingosapota tingosimudzana nevaimbi vedu handiti tichienda mberi takadaro. Blue Jeans Radio haizi yahati ndenyu vateereri. Kana mune zvamuri kufungawo handitika hit my inbox, kana kubara chero mwa maadmin handitika. Kuti zviite zvakanaka nditi motaura tiri kufunga kuti mukadai so nepfenyuro inotifadza tingaiteverawo. Tine zvirongwawo zvakawanda zvatichakupaya nditika kune zvirongwa zvatichakupaya manje so uyezve tine chimwe chokuti manje titakurwa malive stream handitika zvada kuita. Ndakangombirira kuti ndinzwe kuti vari kufambira nyaya dzacho vapapi, uyezve tisira kunyatsoti website riri rikapera kugadzirwa mushe tichinoriloncha kudai so makeke wakeke kuti zvinakidze. Makengwazi Anjanja Express panapa 8 ako panapa 7 panani arega ripopera muchitoro. Buzukuru wakadzura kupi kwabvora kubva wabuda kudaka kudai so. Zvasekuru akomana ndakadzura kunonzi ku Peace and Love. Ku Peace and Love Saloon sekuru. Zvekuti kana mbuya wako wakaenda vanobuda here kudai? Vanobuda kuita ngirozi chaiyo, kuita mandara chaiyo. Tirege kugara pano muzukuru, rega tinopa mbuya wako kabari vaende ikoko ku Peace and Love kwacho ikoko. Peace and Love Saloon is the better solution and more value. Simon Mutambi wambange Cobra Kings ingoma yetu na Maisara ingoma yetu number 7. That's how we do it right here on Blue Jeans Radio with your favorite DJ, the Blue Jeans Master, Hati David Chipoy, the son of Moyo. Avarozi vakapera nenda nditi vaisageza togeza manje isakunzi veganda remvura ini ndine ganda remvura munondiziva ndi kokoseka yangu neona zeko pane vinyuro pacho pa number 6 panani 9 rega timbopinza ko zvamoita manje mimi kana amunoribada pa +2 63 777 492 amokwaziza ndore wa ma voice calls chaiyo kwete ma WhatsApp calls anditika +2 63 777 492 that's my number if you want to call me. Kana da upinda pa chirongwa
kuti chinadzirikani mudaye. Quadradinho. Não farei. Isso não fará isso de jeito. Ali sei como levos. Tungokavana nawo mukoro nawo. Muda muchitova na chovana nawo. Tikuchovana nawo kuti ngadini. Hapana hama yangu. Farisei papo pazima apa. Pazima pakarema. Na baba tiri nanisu. Nanditika. Varisei vamwe. Vamwe vari nani. Atizoti varisei vanakoma teki uku. Chiri ndaita vanasi nezuro chiri bhoya. Nana Tindo. Vanofara ana Tindo. Vatano vari kurema kavo. Ndo vari kurema kavo. Totenda mai vachona chete vakagona chete kutiberekera chete zvikomana izvi amechisiriya vakarwisa vedu we. Vakashanda basi. Mechisiriya. Ndogara takataura kuvanhu vese ndishanda navo ndikati kana ndaenda kuZimbabwe kuda munosvika kuhwedza kunjanja kwasadza kwamupasi gosi kwavaisisiriya. Daubonovaona. Aubonovaona. Aiwa zvakanaka. Mapedza. Nasi makwanisa vashoma kaini. Nasi. Aiwa tokangotokwazva nditotokwazva iwewe hati wachona DJ hati wachona baba akudzi paBlue Jean. Kuti ta padzogolo. Kuti ta tobva tati DJ letesi kumasikenuko. Eka. Ndomudoti plesi dzenge ndakuiwana murume uyo uvhure ningi peace and love kuno kumodzi munile kunoko. Yesaya vanozvinzwira tobva tati vana yambongo kuriko here. Makomana. Nana gizi. Oma gizi achandisungisa inini. Futi. Uzipini pamunoko pachine nemotokari chete vautoidza for duty. Futi ya macheso seusinyiwa macheso inoda aiwazi macheso anozi mukoma gizi. Saka mimi na mkoma maidazi ndoni neproblem ndosungisa wapana hivi. Taona kuita medha. Mukoma maidazi vabvotswana apo kaka. Mumudze kuti ndiripe mugedzi imomo. Oka. Vanomuona mugedzi imomo ndomuudza kuti iweka vakomana ngativaitire chimwe chinhu chakakura. Vakunovagara dare. Vanogara dare vakomana ava vozi hei. Vakomana ava muri kumuudza here cheki wachona. Ndomuwa ndotomunhu wakaipa vavo. Aiwa unosorova. Kuzvinzwira. Unorova. Anokupapaidza kana atezvora vangu vanenge vari kuzviziva chaiwo. Atezvora vangu kamufakosi mhofu. Atezvora vangu vari kuzvizwa. Uri mubasha zvako. Ndiri mubasha zvekutakavazve. Saka uri pataita haugoni kusungisa atezvara. Ndopashata manje ipapo manje. Saka moita sei manje? Pakaipa. Itongoyana naye nawo. Handitika. Ingoyana naye ndozvipere mushi. Modzi mafanzi ese eBlue Jeans kuti mhoro mese ndakumhoresa inini baba tu ndokuda I love you all guys. Aiwa vanozvinzwira pachirongwa kuti matotaura so. Kuda kuisumudzira Blue Jeans kuti ta chaiko. Patsogolo kuti ta. Saka ndati ndinomhoresa mwana wangu my son Oliver Nyama. Alright. Mfana yeye akakura chiterere sezvandinoita. Achiita muterere mukuru weBlue Jeans. Mukuru chairo. Aiwa zvakanaka zvinofadza izvi. Ndisingakanga anochida moyo chachona chababa 2 paGlenview apa. Vakomana vari sei kuti makuvamhoresa nemoyo chaiwo. Ndakuwabhosa nemoyo chaiwo kuti malockdown anenge akupera taakuchiuya. Aiwa shuwa zvakanaka tofunga vanofara vakazvinzwa.
tichingomukira chete toona kuti something that kuenda nacho kublue jeans. Makanyanya. Unatoziva jeans yacho unoriziva here ati? Kaka masatani kai kudai simbaya. Rebluria. Kaka. Ndomusimbiro watakaita iwowo. Makanyanya wita ndara. Mudara wedu mudara rodzimusa utaura uchizvizwaka uri kuroora jitara ako ndikuzoona hangu ndakakeuka shure ndakati kushure kwatabva ukumuka kune blue jean. Aiwa makanyanya asi aya vanorova aya vakomana vanokurova asi vakomana vanodira ava Mati naTindo maisisirira ava ndakuvavona bhozi vane mashoko vakabvura nyimbo kanzi asina Mati hanzi takabikirwa malilo echi ehacha. makamuzvere makanopotsera badikaita uchindizwaka rukura ikoko mumuringa. Alright, maita basa zvakanaka mumakoleni maita basa ndatenda hangu handikuru hangu chari naye fambai naye mufu. Thank you so much, my brother Colin Babatu, for calling. Colin, agaita calling. And don't the hearty David, she point that Blue Jeans Master, the son of Moyo, pa Blue Jeans Radio Pancho, Apache Town, a G extension, a Kodishina Kids. Wedwe karamuchifona nditika ndokumbirisa apa ndangoridza yakareba ndangoita kuti koya chengoreba bhozi yanga iri 1 sondorino asi ndokumbira mungozoti gaga nditika kuita kana makawandisa ndigone kukuitai kuti munge muchipinda pachirongwa mese naimi. Thank you so much once again mukoma calling vakaita Colin. Paradzai mese najera maboys pa number 6 nekavaronziko kukangira pakatsvira dzimwe wakangira pakatsvira dzimwe mwana uye. Vana matuwe vana magumbo vana mamoyonde kuzotana mwene wazo. Peace and love salon, the better solution and more value. Panefanyure Blue Jeans Radio muchifamba na hati David Chipoza kudzipa Radio Pacho. Rimwe zuwa makomana we zangu sichanaka. Brighton Chivara Chibodo. Zangu sichanaka pa number 5 pakati ne pakati pechirongwa. Angleptomla kuti haibo. Uyangizwa kashe. Ancho. Makomana we zangu sichanaka. Ngicela ukuthi hayibo usukume uchaye umgidi anjo mangutshela izingoma so ingoma jethi babeyu rimwe zuwa dinebimbo zangu sichanaka ingoma jethi babeyu rimwe zuwa dinebimbo zangu sichanaka
Musave muri seiko Overseer Dunlop zviri kufamba here kana mchida kupindawo mumagrupu edu anditi kaye pa WhatsApp batai chief ya mbongo pa namba zinoti +276 12456700 vanokubatsira kumupinda sei muchirongwa anditi kana chairman saziya +277 8316 simba rashe saudo munyo matombo +277 8314 9751 mopinda muchirongwa anditi ungava muimbi kana kupinda uri mutsigiri naika kana mauya muri vaimba anditi atizoteerera vatsigiri kuma inbox kwao chiti ndivhoterei nyama yakanaka inozvitengesa yega anditi if you know you know kana uri mumwe wacho pavaimbi vatinawo panapa wakutozvinzwa atiteerere vanhu kuma inbox ndivhoterei aiwa zvinoitwa jekerere kana anakidzwa nengoma yako anongoivhotera anditi thank you so much. Taipedza nguva ndichigwagwadza musiva usingasaruri ndikati Mwari mandirasa sei. Taipedza nguva ndichigwagwadza musiva usingasaruri ndikati Mwari mandirasa sei. Tindongwas and the adequate sound nekambo kanonziko mandisvitsa kure asungura iri pagospel andizvo here ndaresva here apo vagari veRustenburg, Brits, Mafikeng munoziviswa kuti Peace and Love Saloon yakavhura zvakare ine mahairstyles anotiwo carrot, twist, freehand, hairpiece and many more. Mahaircuts anoti mohawk, cheese cop, police cut, box cut, ladies cut, brush cut and many more. Kuti munzwe zvakawanda batai DJ Latest pa namba zinoti +276 1343 7323 kana kwenda pa email address inoti yo peaceandlovesaloon@gmail.com. uye nekuda kwechirwere cheCovid-19 munokurudzirwa kuti muye makapfeka mamaski enyu. Peace and Love Saloon, the better solution and more value. Varimi magwacha mandisvitsa kure kunditsikira ngomaita muri yangu irarambe. Mawindi mavenda mandisvitsa kure kunditsikira ngomaita muri yangu irarambe. Masiku sevanzinde vamwe vese vanongozviitira mandisvitsa kure mufunge. Auimbe nyambo Araganto nekuti panapa 3 pakamira sei andonzi hati David Chiboy the Blue Jeans Master mwana omera moyotewa tindopa mango mauri mambo auimbe nyambo. In every success of a man kune kaumana kuseri kwacha nditi if you know you know. Thank you so much. Amen rungonzo vanhu vangoti he vakomana vava amen mofela ruka waya anonzie teki aina dispatch panobarwa munhu hanzi tinopemberera nezvemakorokota zvosvika pa zvodhakwa kana munhu iye ainda futi azvogwadza moto imi kai
Apa number 3. Mofela wangu, adispachi wangu, muchemwa wangu, anonziye givi muchemwa akambodoka nonziko mashura kagere pana batuma korokoto makorota mtlopa tenkesa Pop Blue Jeans Radio. That's how we do it right here every Friday. Daddy's Day Boza Mpela Viki Child Zingoma so Fale utaibo Suguma Asugara Shayu Mugido so Aibo Komana imi nguva ndo dzinodzoka zoita shanje kani atedi tonakirwa zvotaura kuti aiwa ngatigare panapa ngativakei matuma pane venyuro tirova 24/7 pasina kana chekumirira nditi but azvitendere zvakawanda zvoda kumboitwa handiti ka Cape Town tiri kuya nebranch riri kuvhurwa manje manje. Johannesburg tiri kuya nebranch riri kuvhurwa manje manje. Polokwane riri kuvhurwa zvemanje manje. Mova magara mazoti dauda 32 branches. At the Peace and Love Salon, the better solution and more value. Right now, atiri pa mafike ngapo. Kaka. Andoya makashara kuita umbeazo. Last week number 1. This week number 1. Kaka. Musa Marimbire. Anzi ukashure kwa wakamba. Don't forget to, if you they forget you die. Those people who run away when you are in trouble. You they see? You they hear me now? You they hear me say? Angar mafaro kwa nipacho mwache mnazuno yo. Ndonzi hati tevri chipoi the Blue Jeans Master son of moyo. Mwana umera moyo tewa. Ando bote na kuruku Peace and Love Salon. Neukotora chirongwa chedu pamwe chete. Ne matimiri edu chayamensazia. Simbara chemunyo matombo. Nechibaba. Chief ya mbongo. Anzi ukashure kwa wakamba. Ukashure bozidaka. Ukashure mwananguka. Ukashure chitonoro. Ukashure bozida. Ujiziwa mai kumusha. Ujiziwa baba kumusha. Mwananguka shinyato kufunga ruiri mwanangu. Karaba si mwananguka
ndachakufunga ruviri mwanangu chakakurera nezuro chakakurera nezuro kanokurudzira kani kanonaka kanotapira regai ndionekana nemdati baboy zvakwana sokukwanile kwa namhlanje tosangana vhiki inotevera nditi. My name is DJ Hati David Chipoy, the Blue Jeans Master, is your favorite DJ. Signing out. Bye. Mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega ne Peace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio mwina DJ Hati David Chipoy. Tosangana zvakare izvo ndinotevera. Yeah.